mauzandambototi ndakudzokera apana vanoshuta muchigaba inonoturaga baba ita 2 plus chibhokisi chiya zvoita 2 plus mina am thinking saka baba vamachishuta zvinhu zvinenge chechi 2 plus kana muri kumusha mukashaiwa moshuti chiona ile foka ndazvifunga ndichibva pagwanza pagwanza uzonyatsoti pasi Baba Ruva vati vanoshuta iye chirungu zvorevere kuti Baba Ruva isingatizichi kana kuti Baba Ruva anoda life yepamusoro andoda wakalive karinani kuzvinozvoda kurarama watombika nekuzorora mwanani andoda uzvezviri haikonovachacha hachadandapi atingavagarevi muudawo kureva kuti kamuchidawo apa hakuna kuzoti mimi maguda kuchizotsunya kuti life yepamusoro inoshandigwa animosiva zvekubuda huro kwete kuti muzodzokera zvenguto kunonzi chizvidoro zvezve zvaitaugwa zvimwe so izvozvo izvozvo mograduata chuo venue disclaimer tisikukurudzira vanhu kuti vange vachita zvinodhaka kudii but tikutobatsira mumwe wedu kuti kune zvimwe zvinhu zvatisingakuridziri kunyanyanyanya hangu izvozvo zviya zvavanorehwa pane ziteva zvinotaugwa kumalaini kwavo kozoda hemu ndo zvaitaugwa nana mai vaivere kunzi baba vaive vataigara tisangana nawo nemirume yange atotsva nacho ndizvozvo zvinoikozoda moziti zvikozoda vati zvirenja zvirenja ini musokutanga nonzwa kuti kwanzi vanhu vaenda kuzvirenja kuti zvimbwanana wakupedza zvoti zvimbwanana ini ndokuti zvozimbwanana zvirenja kwasi kwenyamumboti zvikozoda kwaita kwazviti zvirenja indoti zvirenja chii ana uzoti zvirenja zvitaipi zvezvidoro zvangu kati ini zvirenja izvi kozi ndakana mumwe baba miromo yese ayo hapachina because hazvibviri izvozvo zvakatota taipi chakatosiyana nezvikozoda zvakabombira sei zvinhu izvozvo ndo zvazvakuda ava vachifambira vachinoitira maricho saka ini ndiri kukurudzira kuti baba vaimbobva ikoko amona ndosatimbosegasuka tichimbotuka chimboti kutokiro tsvuku saenda kuuya kusvikira ani zviya baba vakatsva kurukusa atizoziva kuti akavapisa chii mina ndambokukurudzirai kuti itai chidhakwa vanhu vazotanga kuti hanzi paindaneti shounokurudzira Baba Ruva kuti vaite chidhakwa izvozvi next time Baba Ruva kana vakatanga kuzomushupa ozoti ndiwakavapa mari yekuti vandomwa doro kuyekera kuti gai munhu wapolaziya rake zvandisi kutocha pamwe achanomwa makokokoro unoziva isu chingoderi kudaro nomwa inonzi kasiketi unomwa kasiketi ndongonoona kuti asvikapo totangira pavo nemhaka yekuti kuitira mangwana unoziva kuti handizodi kuti muzoshanda makatsamwawo Baba Ruva ndazama kubata uyawo kuzvitoro kwenhamba yake iri kuramba saka ini handizivi kuti ndodii ndichamboona kuti chinoda ndokwanisa kumbotaurawo naye here kuti kana achirasvikira kumalaini koungotsauka kungoti hapasi kuruzama mangwana makozi asi wese ndapanoenda kwamutokosenda kunetwork ndinotodhiraivha zvandakambota vanhu vekuti 30 kilometers kuenda 30 kilometers kudzoka saka thats the total of 60 kilometers kungofambira network hanimozviona manje notobvako ndaziya ndomunga izvozvizvi handabaikani saka ipapa ndati ndinenge ndimufonere foni dzake dzaramba ndamboda kubata rasta uya kuti ndikuti hakwanisi kuindawo pambana pavari here nditaura navo kana zvaramba zvandogona kutaka ndichafonera sabhuku kana vachikwanisa kuti vainde uku vondotaura nemuridzi weshopu ndiripo inavo totaurirana vopuwa grosari nokuti nene wandishanyatso kundinakidzawo zvakako handizi kuti vari kurarama sei izvozvi saka ndoda kuti zviitwe fast mangwana tichazama futi
chokwadi akaenda kuzamiwa kuti hatizivi kuti tikwekwanira sei umba. Asi like muri kufara nazvo kuti makufidha mhuri. Aiwa chokwadi mhuri ndonofanirwa atofidziwa. Iwe kana uri kuno uko mhuri ichifarawo ukoko zve zvakanaka. Iwe achifarawo muchifarawo. Usanga pakati. Ko ini ndichafarawo ini. Naya amufaraze. No. Na muchafara ini. Wafaravo. Ndichazofarawo. Kureva kuti apa ndiqualify. Apa namo kuna ngokwana Iwe. 1 2 1 Mugona kukwana 2 Rike moga 3 4 Ura ira wama yusa 5 6 ura 7 8 9 ndatirega chikutsvagirei chenji dzakaparadzana kuitira kuti kana mobudisavo nayapo izvo nayapo ndizo chaizvo mobudisavo moparadzanisa kuti kuda moda kuti mumwe dhora mumwe dhirozo mumwe yakawanda dai pai wiki apa ndaimbodongorera dongorera kuti muri sei kuti muri kuishaka sei asi hazvireve kuti munopedza yose nhasi munogona kuchengetedza imwe kuitira kuti pamuchahwawo nyota mongoti wakuba ndida kuchinyota chikupedza nyota uye hazvireve kuti munopanikidzwa kupinda mudzvuku chete mune akasiyana siyana mabhotoro amunokwanisa kupinda mahari akaita seapi akaita sei madhiringi amadhiringi anenge kati zvimanakire kuti zvituku zviya izvi zvemadhola zviya chichiona kadringi nedoro nevamoti sida kuti ndivaratidza baba maona zvakaita sekuzasi ukoko kwakwakambosiyiwa because pekutanga vavakatiseta tomboenda nazvo zvose kwatosiya saka apa pa2 apa ndopapambosariwa saka pane vamwe patachingobvunza pachaswa sei panogadzirisiwa handei nekuseri tigozotaura zveduko varova ikira sikafodhiredinanga rakabvara kozi makuseni ndamborivhunza saka charamba riripo kusvika zvarini sikafodhi iro riri noda ndionasa kuti riri kuvhara mumativi kuti pamwe zvichibuda complete tichiona kuti zvofamba sei mozviona mangu manje saka kureva kuti mudhuri wedu wafamba yaitoonekwa tambovasiya vari uku kuseri uku kuti kwazopi oapa mazuva pasempendura futi avo yaitaridze uku mouya nekokoko apa pasati papera apapa pati pese apa mozviona kuti makuseni ambikana pavhagwa pese apapa pavhariwa saka mangona makutanga mukati ngona manje chii varume kuti zvatapuromisa mukomana mwanakomana kusati ava nechibheki ramba murume timwe wawa kutekera ndingoto chake tigofarawo zvakana ramba murume timwe wawa kutekera ndingoto chake tigofarawo zvakana chake iwe uyepedzera Baba Ruva mowasei tirikufara unoda kuzovhagwa zvakanaka mowasei tiri kufara basa redu rikufamba zvakanaka hapana kana chakamboipa hapana kana mbotukana hapana kana mbodii chero muchikoona kuti basa redu rikufambawo zvakanaka naya tiri kugona ro basa redu kuti ripera asi haropera zvaro zvakanaka mamusina kutsamwe hai hakana nari kungofara sei vamwe vachidzakisa imusingadzakisi nakana hai havane uvanika juju uri kudiwonasi taura kamukomana ari kungono ndiri kufara mukomana nhasi amen mukomana tavaiko muchasengana tobva takabereka ndotoenda nekwabereka uenda nechibereko ndiwanisa
Oyo, unoda kuita wakabereka kumagrosa. Vasafamba, sinda kususwe. Pane Saka mbereko. Hala pakanuna. Kwa munoti kudi pesa. Ndinofara kana mukomana achimbotsika sefa. Right. Ngatsike sefa mukomana. Arikushandwa pano. Zvakamira sei. Vanhu vasazotarisa vachiti ndo mari yavo yoga, pei yavo iriko. Shuwa ugona wataura ipapo. Pei yavo iripo, ndeyekungoti vambotasanudzawo. Naivo vachizviwawo Baba Ruva ava varipo. Kuti ngavasazofunga kuti ndakashandira $10 pakereke. Hazvisizvo. Ini tichagarawo pasi nemi tichinyorana pasi kuti zvinhu zvegrosa zvatengwa ndire 50 here kana ndire 30 here kana ndire chikonero ndichiti ndikafarisawo ndomboti ngavarilisiwe. Munhu akadzoswa. Urikubva kufara, dzafara kufara zvangu. kufara kobamona. Naye ndiri kufara chaizvo zvikuru chaizvo zvekuti ndombosvikawo pamagrosa ndombonoona kuti pakamirawo sei. Nekutotiwo taingofamba netimu yemungovonayo iyi ndo yaichingondiraramisawo mazuvawo apirawo apa vandisina mari. Kangoenda mumagrosa vanombotengawo kana chidhiringiwo tombomwa madhiringi veyawo. Saka nhasiwo ndonovatsivawo madhiringi avandakati ende chimbomwawo navo vaimbodhiringisawo. Alright, saka iwe koini unoti kuti pamusoro pako kubarawo moto kuti kanga woti ndiripo. Ndisi kuti vadhiringi. Zoramba dziserera. Zoramba dziserera yakadzodi. Ndikazanyanya kuserera mondizondijairira mukazotanga kutozuta rusimbe paya. Asi hamuchandiseri kozvino. Uzi kishi. Guys, bye bye.